right mastrets esocial media emmatinosuira tichiona kuti nyaya dziri kufamba sei e pane nyaya iri kupiswa zukuru nyaya yakazara pese pese nyaya isiri kuita zvakanaka nyaya inorwadza anditi e yandirikda kuti tinge tiri tinongokuzivisaiwo semhuri yeseind tv kuitira kuti musasara kana mazonzwa zvichitaurika ehe so chiteerera kana ungasatiwasubscribe paseind tv chisubscribe tnaononotification bell so that whenever weapload avideo you will be notifiedigothanks very much for your unwavering support yamunoramba muchipa pachanel penyu basa richienda mberi ehe so tabva tangomuka mangwanani ngwanani E, tichisangana nemashoko asingaite zvakanaka ekuti sinior propfet tb joshua e, avo vanotungamirira hiis the founder wechereke inonzi yoscoen uh, vari kunzi vashayika chinova chinhu chinorwadza nekuti vanhu vazhinji e, vanhu vazhinji vange vachienda kunigeria kunobatsirwa napurofet tb joshua eh, vanhu vachibva kunyika dzakasiyana-siyana vachibva kupasi rese vachienda kunobatsirwa maproblems akasiyana-siyana nethis great man of god eh, tichiti nematambudziko tine urombo kune vese vange vachipinda kukereke yange yachitungamiirwa naprofet tb joshua tine urombo kune mhuri yekwajoshua uh, varasikirwa nemwana wavo anditi e, varasikirwa nehama yavo e, anga achishumira e, profet tb joshua sekuziva kwenyu Uh, he fathered alot of prophets in africa and uh, all over the world uh, ndiwo vakava baba kune maprofets mazhinji munonzwa maprofets mazhinji achitaura achitizoni inini ndiri mwana waprofet tb joshua kunyange muno munyikayezimbabwe tino maprofets akasiyana siyana iyi e the likes of profet wouta magaya anova mwana wapurofet tb joshua nevamwe vakasiyana-siyana vane mukurumbira e vanova vana vaprofet tb joshua e ndonyaya iri kutenderera vazukuru kwese kwamuri purofet tb joshua vatisiya havasisiko e vaenda va kunova nashe Na amenowo vazukuru kuti munofungeiwo with this great man of god anditi ehe vaisanganawo nezvakasiyana-siyana vamwewo se kuziva kwenyu hava bhilivhi vakanga vasingabhilivhi muna puropfet tb joshua e, kana kuti mumabasa aibatwa napropfet tb joshua vamwewo ndo vaibhilivha zvakanyanyisa zvakanyanyisa mumabasa aibatwa napropfet tb joshua vamwewo vakapona nokuda kwemabasa emamirakuzi kana kuti eminana yaibatwa napurofet tb joshua vamwewo havana kupona nekuti sekuziva kwenyu kuti munhu ano pona nokuda kwekutenda kwake handiti zvaunenge uchitenda izvozvo ndo zvinokuponesa asi nyaya hombe pazuva ranhasi e, kubatikana tinonzi ngatichemei nevanochema kunyange munhu wakanga waka, usingamufariri waka, waka, zvakangonaka e, kuchema nevanenge vachichema so panguva inoi tiri kuchema nemhuri yese yange ichipinda kukereke kana kuti kusondo inotungamirirwa napurofet tb joshua avo vari kunzi vashayika avo vashayika tichiti meiso rest in peace ehe so ndoinhau dzatatingouya kuzokuzivisai pazuva ranhasi nyaya dzaitika nyaya inorwadza